Ndechekuti isusu tiri mavheni ndo mataitengesewo ndo mataiwanawo mari dzedu, saka tichaisawo unyoro huno tichawana mari papi. Izvozvo ndo zvakutoratidza kuti kwakuchigadzirwa mbavha. I can say kuti it was more of a surprise because kwakatanga kufamba iri ruma nezuro kumasikati. Tandisina warning yatakapiwa, takasina warning. Hello muri Zimbabwe, this is your favorite podcaster Munya OG with the Munya OG podcast show. Nhasi tiri kuno kumarondera kuti vanhu vamuka vari in shock, vanhu vamuka vachitambira news dzinorwadza, news dzinosuwisa. Vanhu vazhinji vanoita mabusiness panapa vapwanyirwa mashopu avo. Vamwe vari kuti tatakangopiwa ka warning, ka short notice warning. Vamwe vari kuti tanga tisiri kutozviziva, vari kubuda nyaya dzakasiyana siyana. Saka tambotraya nekuedza kuita ma-interviews nevanhu vakasiyana siyana. Asi vamwe vari kuramba kuti takabatikana, tatodzinga even ZBC News kuti hatisi kuda zvekubvunzwa, hatisi kuda zvechima-interviews tusina basa. Saka tine vashoma vangotibvumirawo kuti tiite ma-interviews navo, vatichangokupawo ma-interviews avo, vataurawo muono wavo nemaonero avo pachiitiko chaitika panzvimbo inoyi. Hamene kuti ivo munoti chii nechiitiko chaitika kumarondera pama-green shades ekunjanji. Vanhu vangomuka, vamwe vakapwanyirwa zvavo zviri mukati, vamwe vari kuti patakanzwa warning takakwanisa kubvisa zvinhu zvedu zvanga zviri mukati. Tasangana nevamwe mukoma varatidza kuti vane ukasha, vakabitirirwa nehasha nekuda kwechiitiko chaitika panzvimbo ino pama-green shades ekunjanji kumarondera, angomuka achipwanywa nekanzuru. Muri sei mukoma wavo? Makadii henyu? Awa, tinofara zvedu. Ndiri kuona kuti chiso chenyu chiri kuratidza kusuwa, chiri kuratidza kurwadziwa nechiitiko chaitika. Chii chambonyatsoitika? Chinobata ndechekuti isusu tiri mavheni ndo mataitengesewo ndo mataiwanawo mari dzedu, saka tichaisawo unyoro huno tichawana mari papi. Izvozvo ndo zvakutoratidza kuti kwakuchigadzirwa mbavha, hapachisina chichafamba zvakanaka. Bhora iti toita basa rekuba here, ndopampanewo mari yedu yataita sekuti tirarame tiri ipapo. Saka zvinhu zvinosuwisa, ende takabatikana. Mukoma uri kutaura kuti toitei sezvo tapwanyirwa pacho patinotsvaga mari napo, toita nezvei, toba here? Because ndo patinoitawo basa redu, apa tapwanyirwa panhu patinoitira basa redu. Saka mukoma, mama makapiwa warning here nekanzuru kuti uya kuzopwanya mangwana makuseni bvisai zvinhu zvenyu? Hey, siya ndezvangu. Pampasina warning kuratidza kuti zvinhu zvangoitika ende zvangonzi izvezvi tobudisai zvinhu zvenyu, kwatotanga tobudisa zvinhu apa tatopwanyiwa zvinhu zvacho ndokune mari yedu toita sei. Sekuzva kwanga tichiita vatanga makuseni, saka makuseni vanhu vanga vatosvika here kana kuti mishopu yenyu yatopwanya musati masvika? Inini yangu yatopwanya ndisati ndasvika, hapana kana chandambobudisa imomo. Saka mutaura kuti magudzi enyu ese atopararira mushopu? Zvatopararira imomo, hapachistorina mari. Saka ndiri kunzwa vamwe vachichema kuti vanga vakabhadhara marenda, uzima mangatobhadhara rendi yenyu? Iye mwedzi unotanda tobhadhara futi imo. Eish, saka muri kuti chii nechiitiko chaitika panapa? Kuti ngotaura mashoko enyu ekupedzisira, kuti munyatso expressa zviri pakadzika pemwoyo wenyu pamusoro pechiitiko chaitika nhasi pama-green shades kumarondero. Isusu tiringochema kuti kana zvikanzi zvaitika futi next time tichingodawo warning, topiwawo nguva yekuti tikwanise kubvisa zvinhu zvedu mashopu medu zvatenge tinazvo, tokwanisa kubatsirika, because kana zvakadai so tichabatsirika nei? Hapachisina, apa tagadzirwa mbavha, bozi vanhu vangu vachiwanawo zvekuitawo imomo tichienda kumberi. Mukoma vari kutaura kuti pavanga vachitsvagira mari napo, pavanga vachiwanira zvekuita, hapasisina, havasistorina pekutangira, because magudzi avo ese oro zvinhu zvanga vanazvo mushopu mavo zvapwanyirwa mushopu. Tinokutendai mukoma nenguva yenyu nekutitsanangurira chiitiko nezvamasangana nazvo panzvimbo inoyi. Tinotenda mukoma wangu, dai tabatsirwawo nehurumende kuti vakomana tionewo pamwe pokuitirawo zvinhu zvedu izvi, upenyu hwedu uende kumberi, tigadzirewo future yewadiki yemangwana. Thank you. Kumashure kwangu kwapwanywa, kwaparadzwa. Saka isusu se the Munya OG podcast show tauya panapa tizonzwisa chii chanyatsoitika. Because kanzuru ndiri kunzi yapwanya zvinhu zvese zvamuri kuona, vane vari kutakura marata, vari kuluta, vari kuita seita sei, but vazhinji varidzi vemashopu vakagara pasi, vari kuratidza kuti vari kuchema, vari kuratidza kuti vari kurwadziwa nechiitiko chaitika. But vamwe vari kutaura vachiti vanga vakambopiwa ma-warnings kuti aiwa pachamuka pachipwanywa, vakangwarira vakagara vabvisa zvinhu zvavo. Vamwe havasati vabvisa zvinhu zvavo, which means kuti vamwe vapwanyirwa zvinhu zvavo zvanga zviri mukati mema-green shades ekumarondera panjanji.
sezvatambotaura kumashure tichange ticha mainterviews nevanhu vasangana nedambudziko rekupwanyirwa mashopu avo. Saizvo tina mukoma watasangana nawo panapa vanga variwo mudambudziko rekupwanyirwa shopu. Muri sei mukoma? Ndiri right. Semunhu aita dambudziko rakadai mungange muri right. Ndatofunga kuti muchataura kuti makasuwa oro makabatikana zvisingaiti. Zvinhu zvinongoitika ende zvinhu zvinongowanika. Unoona kungorwadziwa kwako panguva iyoyo ka. But zvinhu zvinongoitika. Zvinhu zvekuti zvinongosanganikana nazvo. Saka kuti rwadza zvinongotirwadza. But zvinhu zvinongotambira zvinhu zvakusasadzuka izvo. Alright. Saka chiitiko chatika sei mamakambopiwa warning here nekanzuru tichauya tichipwanya kana kuti mamusangana warning yamapiwa? Tandisina warning yatakapiwa. Takasina warning. Takazongodzwo nezuro kunzi bvisai zvinhu. Takatanga kutongobviswa nezuro. Saka pane vamwe vanga vasina kutozviudzwawo kunzi ndomafambira zvichaita. Vatone zvinhu zvatopararirawo mukati. Saka mutaura kune vanhu vasina kutomboudzwa message kuti zvichapwanyika here. Zvinhu zvavo zvichapwanya. Kutone vanhu vasina kutomboudzwa kuti zvinhu zvavo zvichapwanya ende zvatopwanyirwa mukati. Isu tinototendawo kuti zvedu zvazvaita se zvedu tandakabvisawo nezuro manheru. Tandichingopedzisiwo zvimwewo zvishoma zvasara. Alright. Saka muri kutaura kuti mune magudzi enyu mashoma angasara mushopu atopwanyikira mushopu. Mutone zvimwe zvinenge zvazongopwanyikirawo imomo. But zvimwe tandakabuditsa. Alright. Saka ndoda ngobvunza kuti mashoko enyu ekupedzisira oro muri kuti chii nechiitiko chaitika nhasi ichi? Chiitiko chakanaka here kana kuti munochiona chiri chiitiko chakaipa kwazvo? Because patiri kubvunza kuti kunaka tiri kuti muri kuti kanzuro yagona basa rayo here kana kuti pakanganisi? Pachiitiko chaitika ichi zvinotirwadzawo sevanhu vanga vasina kuudzwa kunzi ndomamirira zvangu zvichaita. Sevanhu vanga vasina kuudzwa ndomamirira zvichaita zvinototirwadzawo. Isu kukanzuro hatingati kukanzuro wakanganisa because vaitawo zvinhu zviri zvinhu zvebasa ravo. Vanhu vanoshandawo basa ravo semashandiro avanoita. Pamwe vakuru veduwo vanga vakatoudzwawo but vanga vasina kusvitsa shoko kwatiri sezvo isu tazongoona zvinhu zvaitika. Saka pane pakatoipa. Alright. Sezvo mwedzi wanga uchangotanga apa mamakatobhadhara rendi here kuvakuru venyu vacho vamuchati vanga vasina kusvitsa shoko kwamuri kuti muchange muchipwanyirwa mashopu? Marendi kune vanga wabhadhara but hainini ndisati ndabhadhara zvangu. Kune vamwe vanga wabhadharawo. Chimwe chinhu chatotirwadzawo chatandakabhadhara malicense. Ndakabhadhara mashop license. Alright. Tinokutendai mukoma nenguva yatanga tine muchititsanangurira pamusoro pechiitiko chaitika nekubatikana kwamaita nezvaitika. Thank you so much for your time mukoma. Mukaseko Gulezi. Hatina nezvedu. Ndanzwawo chiitiko chaitika panapa makuseni kuti papwanywa ende vamwe vari kuchema kuti maproperties avo nezvinhu zvavo zvapwanyirwa mukati. Saka ndoda kubvunza kuti mamakapiwa warning here zvinhu zvakadai zvisati zvaitika? I can say kuti it was more of a surprise because kwakatanga kufamba iri ruma nezuro kumasikati, then kuma around past 5 ndopakazouya vanhu vecancel vachitoti tibvisai zvinhu zvenyu mangwana pari kuputswa. Alright. Saka ndoda kubvunza kuti vanga vari in charge nepanapa vanga vakakuudza iwo here kuti zvinhu zvakadai zvichaitika oro maazongoziva nezuro? Vanga vari in charge vepanapa vanombobvira vakatizivisa kuti pachaitika chiitiko chakadai so. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our YouTube channel